mukoma makadi tiripo makadiwo tiripo muri kutaura mukoma Sly panapa imi zita renyu rakazara munonzani Beri namaboga munogara kupi nobva kugogwe munogara kugogwe kugogwe nechepapi kuti ndizonyatsoburisa manyino emazizonyatsoita bosi ishe wedu manje zvaanoita kazonyatsotaura paari dzimweni dzenguva unotozoribhiswa kuti uyu wanga kufumura nyika yangu sei kugogwe manetsa kahwana nyaya namunya yakazara kwese kwese munoiziva hatireke munya ari kuramba kuvigwa kakugogwe aiwa tinotenda ini ndoda kuti ngade kuziva kuti makaziva sei sekuru Amadu inhauye kuti pakufamba semunhu unenge une dambudziko unoramba uchitsvaga kuti dai ndakwanisa kubatsirikana. Saka sezvineiwo dambudziko redu nderekuti mudzimai wangu inini ari kuti akabara mwana hatisi kukwanisa kubata mwana iyeye kuti ayamwisa asikwanisa kuyamwisa mwana ari kubva ashayika. Saka zvinhu zvaanenguva zvichiitika. Saka pakufamba kwedu tichitsvaga rubatsiro ndo patakazosvika pano ndipo patiri kubatsirwa tiri. Makavaziva sei? Kuvaziva pakubvunzwa munhu panoto anokubatsira kuti dai wafamba wakadai pana sekuru vari pakati. Because kusvika tisvike pano tafamba tatombotenderera mabotenderera. Muri kuti hamusi kukwanisa kubata mwana zvaitika kangani? Ndingati vana vari pasi kutaura kuno vatatu. Wekutanga tikangoti zvinowanika. Mucharangarira gore racho? Wekutanga ndingati kuma 2018 tikati pamwewo zvinhu zvaitika zvinoitika mumwana tozoona pane wechipiri tozoona wechitatu ndo patikazoona kuti iri ritori dambudziko roramba richiuya patiri semhuri. Ndobva ndati zvakuda kutomboramba tichifamba. Ndo kufamba kwatatiita kusvika tasvika pano patazionera chokwadi nekubatsirwa chokwadi chese. Pamakafamba imi kweso zvainzi chii tisingataure zvakataura nasekuru Amadu? Kumwe zvaimbonzi mudzimai wangu ane sare ndori kudya mwana. Saka vaiti masara aya anenge vachitombochekwa masara wotombonzwa kuchekwa sare wotozomareka unenge unakweka koubhadhara ochekwa. Patoona hapana zvikuchinja. Vamwe vanenge vachitaura kuti imhepo dzekwakati wobonzi kumusha kwedu kune zvakati tombofamba woona zvikuramba kuenderana. Kusvika tazonyatsobata pane mudzi wenyaya unova saka ndizonzwisisa kusvika pari nhasi ndisekuru akazotibatsira. Tisati tasvika zvekare kuna NaSekuru, pane here pamwe pamakaenda kana kuti kuri kumadzibaba kana kuti maenda kun'anga kwamaienda ndekupi chaiko kwamaibatsirwa muchitsvaga rubatsiro? Pachokwadi kana uri padambudziko hausaruzi. Kumadzibaba handiverengi nekuti mabani mazhinji takapinda takabatsirwa pakawanda. Ikoko kumabani ikoko vaibatawo kuti chii zvakapotsa zvacho izvozvo? Vamwe vanogona kutaurira kana mhepo dzevabereki vako vakashaya kare kuti zvinogona zvichikonzeresa. Vamwe vombotaurawo kuti vavakidzani vako vamugere navo. Vamwe vandobata kana vemuraini chaivo kunzi manebhasi enyu asi kuda chakanaka nekuti ndada kuverenga nhau dzatabatirwa kusvika pari zvinezvi inhau dzakati wandei. But kuti nditi dzese dzizonyatsobuda pachena ndikazowana chokwadi panapa mushure monge vazondiitira zvandakagutsikana nazvo. Saka izvozvo makutenda kuti kune vamwe maprofita ekunyepa nedzimwe n'anga dzekunyepa? Izvozvo ndinogona kuzvibvuma kuti zvinogona kudaro. Pamwewo zvapo vanenge vaposa kana kuti zvimwe zviriko zvazvo hauzoziva. Pamwe paunenge wayambuswa unenge wayambuka asi pachokwadi ndazochionera pano. Vamauya navo ndiani? Apa ndina tezvara vangu ava hanzvadzi yaadzimai vangu nemukoma waadzimai vangu vari papapa naTete ndo vanhu vandauya navo nekuti ndakati kuti ndifambe ndega. Ndakatanga kuuya ndakaona zvidare richida mhuri iyoyi ndo pandakaona kuti zvandiri mukwasha mangwana ndinovapuma uroyi ndikazoona moto ndobva ndati tezvara handi.
ndosaka mwana naye nemuripi iyo indi kufamba naye atinotenda rekeri mboti mudzimai wenyu ndiye ari padhudzana mutsanuka. Alright. Vanzvadzi, zvinorwadza zvakadii kuti utadze kubata mwana iwe mushure mekunge wambotakura pamuviri kwemwedzi inonzi mipfumbamwe zviya? Zvinorwadza zvakadii? Zvinobata nekuti inini nguva dzangu zhinji dzangori dzekuchema ndikarangarira nhau idzodzo, nekuti ndinenge nditori nechishuwiro chekuti dai mwana akura ndatuma, asi mushure mekunge ndangosununguka mwana anongochema zvenguva diki obva atoshaya, ende ndomaitikira zviri kuita. Ndakaedza kubatsirwa zvichinzi sare gono, vanhu vanotaura nepakasiyana siyana. Mushure mekunge iwe uchida kubatsirwa hauna chaunoramba, zvese takaedza, asi tinongoda kutenda nepatakazosvika pamusha uno nekuzobatsirwa kwatakaita. Vakatiudzawo zvimwe zvinhu zvatanga tisingazivi muupenyu hwedu, zvati zvinotobatika zvokuti tega takutozviona kuti zvishuwa pane zvanga zvichitoitika. Ndo zvakatiitsa pano, asi naNaSekuru wadziwa tingori nako nekuti vana vatatu vatakafuchira basi. Tinorongo nedambudziko ramaisangana naro iroro. Tichitarisa dambudziko raitangira pakuita sei, kubva iri nhumbu pane zvainetsa here? Tira kunzwa kune ndimi maitakura nhumbu dziri 3 kusvika iye zvinezvi vese vanhu hatina kuvabata mumaoko. Ndingangoti kubva iri nhumbu, ndine ndichingonzwa mudumbu muchanya kusunga kunyanya pasi peguvhu, ndopanonyanya kundibata stereki. Ndombonzi pamwe ijeko, nekuti ndiri musikana ndaimbowa nejeko, asi rakazorapwa futi kumashure richinzi rapera, asi raidzoka zvakare mushure mekunge ndabata pamuviri. Saka zvinhu zvacho unobva wangoona kuti zviri kufambidzana. Paunobata futi zvakare mwana wacho, ndaishungurudzika. Panguva yacho yekutomubata pacho, ndaitora nguva refu ndichirwadziwa nepamuviri kusvikira ndazosununguka. Saka zvinhu zvokuti zvinongondishungurudza kana nanhasi uno kuti zvinombofamba sei muupenyu hwangu ende zvakambotanga sei. Apa nguva inonyanya kukushungurudza ndeyekuti maakudhilivha mwana here kana kuti muchiri makatakura pachiri pamuviri? Zvese zvinondishungurudza zvokuti wana chiremba unotozosvika pakuti dai waitwa scan, nekuti mwana anenge achingogara akangoita bridge. Saka pakuzosunungukawo ndinozosununguka hangu zvakanaka, asi ndinoenda tombotambura nenhumbu yacho. Ndazofarawo kuti ndasununguka zvakanaka mwana uye hachabatika. Saka zvinhu zvacho zvinodya mukati memwoyo. Saka papreparation apa tiri kureva here kuti preparation yemwana wokutanga ndiyo yakangogara ingoripo ikazoramba ichiseenzeswa pese apa asi isina kushanda? Zvazvinoita ndezvokuti kuvakuru hanzi kana paitika chiitiko chakadaro chinonzi chiramba madana. Saka isusuwo neudiki pamwana wokutanga ndakatogovera preparation iyayi. Yekutanga hanzi haigari mumba, haitobvumirwe nekuti zvinogona kukonzeresa kuti utadze kubata umwe mwana. Zvishuwa pamutemo wechivanhu taimboudzwawo saizvozvo nevakuru vedu tichingodaro, asi taifungidzira kuti pamwe zvinhu zvedu zvichaita tichasvika pakubatawo mwana sezvo tiri kutevedzerawo zvatiri kuudzwa nevakuru. Saka tisingazivi kuti rimwewo dambudziko rakawanzikawo rinenge richitokonzeresawo. Saka ndo mamiriro zvakaita, taingoramba tichingotenga sevanhu vanenge vaine shuro yekubatawo mwana. Wamakatanga kutaura naye kumba kwenyu imimi ndiani? Panyaya nenyaya yekuti ini handisi kunatsorzvinzwisisa. Wandakatanga kuudza mukoma wangu, sisi wangu akagara. Sisi? Ndo wandakatanga kutaura. Vana havana kubatika mumaoko memuning'ina wenyu? Chokwadi havasi kubatika. Zvotondirwadzawo zvozvo kuti havasi kubata chokubatika. Taura henyu, maudzwa nemuning'ina wenyu ari kushushikana, zviri kufamba sei? Chakatanga kuuya mupfungwa dzenyu imimi chii nekuda kwevana vanga vasingabatika? Ndinotanga ndakatomboti zvinhu zvinowanika muraramo nekuti rufu mwana wamwari, but pazvakazodzokorera kechi2 nekechi3 ndopandakati dai tambofamba takunzwa kuti chii chikukonzeresa. Ndo patakatanga kufamba
masowe tichitsvaga rubatsiro kusvika tazosvikawo papi wazinoopana zuva ranhasi kana inopa nditori panapo zvinozotonetsa wanitori makatonditiza kudhara ndakanditsira vana ndini vana vandinawo vana vacho haachengeti ndochengeta ndege vana zvoti zvinozotondiremera zvotondirwadzawo kuti inini handinoimba inini wangu vana hasi kuti hasi kubata vana zvinozotondishungudzwa mukati memurama ndozvaita kuti tinge tiri pano zuva ranhasi. Murume wenyu achienda imimi akasiya ataura kuti chii mashoko aigara achitaura pamwe anokurwadzai ndeyekuti mashoko akataura akanondodza kwake ndapana munhu ndakatozungudzoka munhu pasisina rongedza mabhegi atwenda tisina kutombonetsana zvokuti handitoziva kuti chii chakatetika kuti munhu asvike pangotakura mabhegi aidi tisina kumbonetsana. Munoziva kwari? Handitoziva kana nhamba dzaanoshandisa ndidzisi. Havana kusiya kana meseji? Hapana vangotakura zvinhu zvake akatongoita. Vana kune vangani? Ndine 2. Zvinorwadza zvakadii kuti uchengete vana murume asipo asina help yaanokupai? Zvinhu zvinorwadza nokuti dzimwe nguva anotomboremberwa chekana kuti ndiwane mari yeschool fees zvinhu zvinotondirembera kana kuti wapa chikafu cheko zvinhu zvinorembera kutora muri wega baba wasipo zvinhu zvinorema zvitambirike zvikaro. Tsano ndimi babaka vana vakauya kwamuri kuburikidza nemukuwasha muchitanga kunzwa nyaya iyi makafunga seiwo imi kubva pekutanga? Ndakati chinhu chakanaka chavafunga sekuti vakauya vachiti Tsano inini nyaya yandinayo ndeyekuti ndiri kuda kuti timbofamba asi kuti ndifambe ndiri ndega hazvikwanisiki saka uyaiwo tibatane pamwe chete tikwanise kufamba tinzwewo zviri kuitika kuitira kuti tikwanise kubatsirika. Ndikati aiwa zvinhu zvamaita chinhu chakanaka ndo pandakati ngatichibatana tikwanise kufamba tiri pamwe chete ndo pavakazoti tafamba ndobva tazosvikawo panapa. Imimi kwenyu zvakamira sei? Ndana hanzvadzi venyu ka? Imimi upenyu hwenyu hwakamira sei? Inini kwandiri zvakatorema kubasa chaiko handitoendi vakadzi handitokwanisawo kutogarawo nevakadzi chero ndikatoitawo munhu wandinokwanisa kufambidzana naye hatina kukurefu kwatinoenda anongozoita kunge kuda nezvimwe zvaashora here kana zvaari kusema pandiri zvekuti tinobva tatotadzawo kuti tifambidzane saka zvinhu zvekuti ndakazvifarira zvakaitwa nemukwasha kusvikirawo pari zvino izvi ndiri kukwanisawo kumbosunungukawo nekuda kwekuti nedambudziko rangu rakabva rabatwawo randa ndisingatozivawo kuti pandiri zvese zviri kutoitikawo ranga ritoriwo dambudziko. Vakadzi vavo vamaroora tekuti vanobvisira kwete magirlfriends pane vamakanobvisira roora hongu vangani? 3 vese vachingoenda vakaita vana here? Hapana akaita mwana. Tinotenda apa pane zvimwe zvamuda kuwedzera here? Pane mubvunzo wandandabvunza iwe imi makambe mafamba here nenyaya iyi muri mega imimi ava mazopinzwa nemukuwasha imimi mega makambofamba here muchiti kuseva ndisingagari nemadzimai kana sei ndisingaite mwana? Inini kukura kwangu ndakatenge ndichitonamata nekudawo kwekuonawo matambudziko mamwe unenge uchisangana nawo saka ndo kubatsirikana kwandaitawo nekuda kuti kubasa ndandisingakwanisi kuendawo zvekuti wopfumawo yekuti ndikwanise kupotawo ndichifambirawo nyaya dzangu saka ndo mafambiro andaingoita. Tinotenda. Zita ndiani? Tinasha Nyori. Tinotenda. Ukanya NaSekuru Nzuru tapindawo matare menyu. Kupinda matare tiri kunzwa uri kuro kubva kuvazukuru. Murondo tadzinzwa. Vazukuru vauya vasvika mudare ndakwamuri manje sekuru zvii zvakaitika uye nyika dzimwe yakataura kuti chii maringe nedare rakauya nevana? Wagona mzukuru. Vazukuru ava vakasvika murume nemukadzi vakasvika pano vakapinda matare angu asekuru Amadu. Sekuru tasvikawo pano toda kubatsirwa hatizive chii chiri kuitika muraramo wedu. Mhuri chaiyo yaramba kutamba yaramba kubatika ndikati iwe mzukuru ndikatipinde matare tikwanise kubatsirana
shuwa vakagara apa ndikatikitira ndikaita chiwano changu simuzaiswe sekuru sana ndakateketera ndikaita chiwano changu tinotenda shuwa ndakataura naye muzukuru ndikati muzukuru dambudziko riri pauri haisi kutanga kapa vana akaita mwana kutanga nekuchemana mukazoita futi kechipiri zvikadzokera kudaro uchifamba but zvinhu zvamanga muchiudza asi zvandikuona pa wechitatu zvikangodaro mukafamba kanzi masari but hapana masari ba asi nhau iripo ndiyekuti kumusha kwako iyo kwakaberekwa hanzvadzi yababa wako varipi akanyarara akatarisa pasi kudaso sekuru dzokorai ndikati hanzvadzi yababa wako noti Tete varipi zvakanzi variko kumba kugokwe ndikati ndikuwada pano ndopane nyaya yese ishi Tete wako ndo vari kuja vana vaende kujurawo chaivo panzi Tete wako ndo vari kuja saka ndikuwada vave pedyo neni mwasi muri ndikutaurire zviri kuitika muraramo wenyu dambudziko iri harisi kutanga pauri futi kana kuti rapera pauri kune mukoma futi mukadzi wako undari dambudziko akafanana neripi neiroro saka zvinhu zviri kungoenda zvakaita sei zvakadaro asi nhau iripo ndekuti uyainana titi wauye papi uye pano kuti ndikwanise kuita sei kujekeserayo kuti zvinhu zvenyu zviite sei zvifambe ndibvise zviri papo pane uroyi uri papi uri papo hapana masari apa asi uroyi uri pa uri apa ndiri kunyepa here muzukuru saka nhasi mauya navo varipi simudza chiso sanyaya ndiyari panorinzva nyaya iri kutaurwa nasekuru iyi pane zvamunozivawo here kana pana zvamuri kunyeperwa nechokwadi inooneka kutanga kuziva nokuti tiri kudzidza panyaya imwe neimwe inotidzidzisa ugaro hwakanaka panyika kumakereke vanoti zvimwe zvinhu zvinofanira kureururwa kana kupa testimony kuti vanhu vagone kuziva kuti ichokwadi pane zvakanga zvichiitika. Zvakatanga sei kuti muzosvika padare rabatwa nasekuru iri ramabvuma kuti aiwa ichokwadi muri kuzviziva? Totora nchitini avana vandodziwa kuchaita. Akashaya 1998. Hanzvadzi yenyu yakashaya 1998. Ava vana vehanzvadzi yenyu. Saka kushaya kwakaita hanzvadzi yangu kusvika nazvino wandonese mwana. Ivo vanawo. Ini ndini baba. Ndakapfeka hangu trouser asi ndini baba. Hawandipe chinzvimbo changu. Vana ivavo vanokoshesa kwavakabva amai vavo. Ndakavanokoshesa saka panondirwadza ipapo. Saka ndiri kuita zvese zvedu vasukuru vangu vandiona. Vandiyeuke kuti ndiripo. Handisi kwakuona asi ndoda kuti vandione vazvizive kuti ndiripo. Tifambidzane mune zvakanaka. Kunze kwekufambidzana, imi muchamune muchitarisira kuti vanofanira kuita chii? Vachindichengeta. Pane zvese zvine chinetsa kwandiri vachindoona. Semuonera waita baba wachivapinda zvavanofanira kuchiita wene. Tinotenda. Imi mwakarorwa here Tete? Ndakarorwa. Murume wenyu mupenyu? Akashaya. Akashaya. Mune vana vangani? Ndine vana vatatu. Muna vana vatatu? Vakura zvakadini? Vakaroora. Muhasati aroora.
Vana venyu vari kushanda here Tete? Munotokudini kuchengetwa kwamuri kuitwa nevana venyu? Zvakanaka, asi ndechida kuchengetwa nevo vasukuru vangu. Iye zvese chamuri kushaya kuvana venyu imimi chavasiri kukupai chamuri kuda kuvazukuru chii? Zvakatowanda. Taurai zvimwe. Kana ipapo wakaroora mhuri dzavo, saka pamwe pacho havandinyatsondiona mushaurora wacho vandichengetawo zvakanaka. Saka ndototarisira kuti vasukuru vangu ivavo kando hama dzangu dzinofanira kundichengeta. Saka ndotorwadziwa kuti kana kundisasamura ino uchingoendesa kwamai vavo chete kwakabva amai vavo. Kuini ndochione kuona ndaita mugara ndega. Ndotovarorawo futi vana vangu vanoendesawo futi kwamai vavo. Kwana tezvaro wavo ndovanoenda muchengeta. Saka inini ndikuzosara ndisina muchengeti. Saka ndotochema ndotorwadziwa kuti vasukuru vangu vangodzokera panzvimbo. Tangofambidzana toita chinhu chimwe chete. Chete ndozvandinokumbira kuvasukuru vangu. Vari kuzvinzwa. Asi imi mataura kuti vana venyu vari kukuchengetai asi vachizoperevedza nekuti vakaroora. Vazukuru venyu vari kuperevedza nekuti vakaroora. Chakaipa ipapo chii? Ipapo zvirikuitika manje vasukuru vangu vasikana kumbotarisa zvachose. Ndinotaura chokwadi havasimutarisa kana chinhu vana hapana. Nyaya yekubata mushonga makaitanga rini Tete? 2000. Makatangira panyaya iyoyo here kana kuti kune kumwe kwamakatangira? Wamakapinga futi ndiani? Hapana. Makatora kupi mushonga wokuti vana vasabate vana? Kufamba wemunhu. Ndomataka kufamba. Makabhadhara mari? Kwamakaenda mukapiwa mushonga iwo? Mari iyoyo makamadii kuchipa? Yanga ishoma zvayo. Saka zvamakatora vana ava zvakaita vana vamakadya zvakaita here kuti muchive nemari imimi? Zvakaramba ini ndaida kuti wangu ndikokochidzana nemhuri dzangu nausukuru wangu chiti zvazvangopera. Makambovataurira here kuti hamusi kundichengeta nemuromo pasina kushandisa mushonga? Ndakambotaura asi wangu wasiri kuzvinzwa. Kana munhu azvarwa ari murombo asingakwanisi kuchengeta vanhu anofanira kupanichwa here nenzira yamuri kupanisha nayo vazukuru iyi? Kwete. Asi kuti ini ndachingoti hangu nyangwe ari murombo ndinozviziva. Ngaangouya vachiswederawo padhuze neni. Ndichifara kuti vana vanzvadzi yangu vauya kwandiri. Zvino apapo unobva kuti undisasamura kunge ndiri munhu anokunhu. Ndozvayakausokonzera kuti ndidai. Mhosva yavo yekusauya kuzokuonai nekukuchengetai tainzwa. Ko iyi yekubata pamuviri patatu pachizobva munoiripawo sei imimi? Nekuti makakonzerawo marwadzo mukati memuroora nepamwe chete nevazukuru. Ndikumbira hangu ruregerero chete. Ipapo ndatovasunungura ndichaiti. Asi muchida kuchengetwa? Ndinechikoda tongofambidzana neni ndotosvida kuti zvingomira zvakanaka. Vanofambidzana nemi sei makadya vana? Aiwa, ndosaka ndakumbira ruregerero kuti vazukuru vangu ukana asiri zvichienda mberi ndiregerere mushuwa ndakaita ndiri mukusaziva. Ipapa ndotorwadziwa kuti chokwadi here ndo hama dzangu dzandaita zvakadai izvi saka ndikutonzwa kutorwadziwa. Samaitouya kuzobata maoko muchiziva kuti ndimi zvenyu? Ndasingafungidziri kuti zvingazosvika pakudaro nai kuti mungorwadzisa zvimwe zvezvi asi ndasingazofungidziri zvinozosvika pakutosvika pakadaro ipapo. Pamakaenda kun'anga yakakuudzai kuti punishment ichaitika kuvazukuru venyu ndeipi? Mukasarudza zvamaida here kana kuti makangoudzwa kuti ndo zvichaitika kuvazukuru venyu? Makanzi chii? Vakangoti muchangoona zvichangoitika vachichangoita zvokunguti vagadzirisike kuti vangodzoke chete pamuri unoizvo vachaona. Saka ndasingazoziva kuti zvinosvika ipapo. Makazoziva kuti zviri kukonzerwa nemi izvozvo nekuti n'anga haina kubudirirai pachena kaikakupai mushonga kuti zvichaitika ndezvakati? Ndakangozvifunga hangu nekuona kuti wese zviri kungoitika zvakangodai uye achiita zvaarikuita vachiita zvaarikuita saka ndakabva ndatongofane pfungwa yakangouya yakati izvozviye zvakaitika zviya ndozviri kukonzera kudai. Vana venyu imi vakaroora imimi makadii kuva zvavasiri kukuchengetai zvakakwana? Makadii kuvapa punishment iyoyo nevaroora vavo? Kwamakaroorwa imi pamwe makatobvisirwa pfumo?
wangu vachimboita vachindiona mubijana zvasiyana. Kaka maiti vanofanira kukuonai zvakanyanya moenda munotsvaga mushonga wekuti vana vangu ngavandione vandipe mari yese yavari kutambira ndidye zvangu. Ndanangotangire ipapo kunasanda kusvika zvino apa kana tinyatsoona kuti hazviite zvakanaka ini ndiri kusara ndisina maamburera iwo usokuri ndo maamburera kuti kana ndikafa unozondivigawo saka ndatinyatsona kuti hazvizoite zvakanaka pasaka zvatopera ipapa handichazviite zvakanaka. Pamakanzi handei kwasekuru Amadu makati chiimi mashoko enyu ekutanga? Ndakagamuchira ndakati handei nokuti ndachida kuti usiku rwangu wasunungirwa. Kumwe kwese kwavakafamba kumakamboendawo nawo here? Aiwa. Kwese musina kunovataurira kuti musanetseke zvenyu nekufamba ndini ndiri kudaro iso uyai mundipe chingwa neshuga nemafuta kusvika vana vatatu vazoparara. Papo hazvinange zvauya mupfungwa dzangu chokwadi. Mubvunzo wangu ndowokuti inini muchiri kuda kuchengetwa here imi makaparadza vana ava makumbiro regero kuti azvinzwa sandanzwa kuti vanoti chine nyaya yamataura iyo imi muchiri kuda kuchengetwa futi navo here makavarwadzisa saizvozvi? Handisina hangu kushungu maningi asi ndaingoda ngotifambidzane nevanhanzvadzi yangu tochokwadi kwete kuti ndichawaitira zvakaipa ndinoita kuti tifambidzane mune zvakanaka. Mishonga yacho iri kupi? Mushonga wacho ndakangoushandisira pandiri. Makanzi itaisei nen'anga? Ndakangonzi munongotaura zvamunoda muchifuridzira. Kamati mushonga wacho uri kupi? Ndakaushandisa wakatopfuura. Hamunai mubhegi menyu? Aiwa. Hamunai kumba kwenyu? Kumba hakuna. Asekuru. Mzukuru. Tisati taenda kuvana tanzwa zvataura Tete. Nyaya yakadai inoitwa sei? Mushonga vari kuti havana, vana vakauraya. Nyaya yakadai yapapi sekuru izvinezvi? Right, mzukuru. Naikwanda kuti mzukuru ndiri kukumanikidza here nyaya mzukuru? Kwete. Uri kuzvibvumira wega? Chokwadi. Rega kubvumira ndinge kakutya mzukuru. Handisi kutya. Wakazviita? Ndakazviita. Right. Kana uchibvuma hapana chakaipa. Asi nawe iripo mzukuru nemabvunzoro yako. Inini chandinoita? Mai ava vanotemwa nyora pano. Vakangozvidzokororazve ndokutofa kwavo. Ndokutofa kwavo kupera kweupenyu hwavo. Handisi kuvamanikidza. Vari kuzvigomera vega. Nyaya dzavo. Mushure kwekuuya kwazukuru wavo papi pano. Ine ndichivaudza kuti imimi ndikuda Tete wenyu. Ndikuda papi pano ane chitiko chipi ichi. Saka noshuwa nyaya uri kuinzvira. Tete vataura chokwadi here kuti pavana ava ndipo chete pavakashandisa mushonga? Ene ndichitarisa nemudare mangu ndichiona vachiuya zukuru wavo. Mushonga wavo mhiko yavo inge iripo. Inge iri kushungurudza vane vanhadzi. Kufa kwakaita hanzvadzi vakabva kutora vana kuvaita vabata kuvaita zvavanoda kuvabata unhapa kuvashandisa. Ene mushonga wavo vakatsvaga vakatomutsvaga vachinotsvagira chi? Vazukuru avo vana vanhadzi. Ndosaka makaona kuti pakaita chi? Muzukuru asingabate chi? Vana. Zvakakonzereswa nani? naTete. Tete ava achida kuchengetwa nechi? Nevazukuru avo. Kuuya nemurume akaenda. Ndiyo. Ndiani mushonga achesa? Ndimukudza ndikutaura kuti izvi anga achida kubata kune vana vake? Vanhadzi. Vakanobata vana hanzvadzi. Kufa kwakuita baba achakabvati vana vachi? Vavangu. Ndakuchiwashandisa, ndakuchiwatunga. Mhuri yavo yanga asina basa nazvo. Vanonge vachigirwa ndizvo zvanga asina basa nazvo izoti aenda igirwa. Asi kune vana vanhadzi ndokwanga une ziso rese godo kutaiwa zvavafa vana ndakuchitonga.
ndakuchita zvandinoda nawo. Ko mwanasikana ari kushaya pamuviri kawo muroora kawo muzukuru. Alright. Vazukuru wana ari ukoyo ndiri mukwasha. Vazukuru vane hanzvadzi. Vasikana nehanzvadzi. Sazve hanzvadzi zvekusabatawo vakadzi izvi inyaya imwe chete kuti Tete ndovane nyaya iyi. Tete ava ndovane nyaya iyi yevana ava vari apapo. Ndiri kuyepere muzukuru? Usadaire kucha. Ndikutaura chokwadi. Asi ini nangu mushonga wangu wandakapiwa iwe. Ndakanzi mukangofuridza izvo zvamakaita ndikapedza sei papapo kana kuri kusunungura hanzi hana yako ukangosunungura hana yako wana watosunungura. Saka ndati saka waura kuti wasunungura? Ndasunungura hana yangu. Ukurevesa? Ndikurevesa. Asi uchasunungura nehana yako iwe. Asi muno masekuru uchiri kusunungura ndokutema nyama. Munoenda kuchechi here Tete? Maimboenda kupi? Ikoko maidzidzei nezverudo? Rudo here rwamakaita pavazukuru? Rusi rudo kukanganisa kwandakatoita. Saka ndati vasukuru vangu mese muri muno ndokumbira ruregerero. Mundiregererewo. Kukanganisa kwandakaita zvinowanika muvanhu asi handichazviiti zvakare. Ndatokuchera kakomba. Vana vake vavakacha? Vakamujera kavana? Saka ndokumbira ruregerero. Saka vachijawo kaiwe? Kanoda kuzviita vanongoitawo. Asi ini handine zvakanaka ndakungozvitini. Hazvina kunaka, iwe zvawaita ndozvakanaka. Zvakashata. Saka ndati ndokumbira ruregerero. Tingoyanani. Zvandokumbira. Uregerero wakabva nambota kudaira akapa kwazukuru vako? Zvinonetsa kuti ndivaregerere neropa randakadeuka ndinonzwa kurwadziwa kuti shuwa ndimi maikonzeresa zvinhu izvi. Ndimaikonzeresa zvakaitika mukusaziva. Ndichitambudzika, muchisekerera, muchifara. Zvakaitika mukusaziva muzukuru wangu. Tete, vazukuru venyu maiziva kuti vari kushanda here kana kuti havashandi? Maida kuchengetwa? Ndaizviziva kuti vanoshanda. Muchitoona vane upenyu hunotodadisa hunoratidza kuti vari kupfachura? Ndasingazonyatsa zvakawanda. Sisi zvataura Tete mazvinzwa? Hanzi izvo ndinokumbira ruregerero. Muri kutiwo chii? Munenge wanyara kuti ndiri kurwadziwa? Kwemi? Ruregerero runonetsa kugamuchira timbode kunyeperana kuzi tiri kurwadziwa singatomboiti. Ndiri asambozvifungira kuti vangatidaro kuti toona sababu wenu. Saka kuti tivaregerera zvinonetsa kutamba noti pakafa vana vatatu kuti mukoma havana kana mukadzi havana kana mwana zvinhu zvinorwadza. Nini wacho handina kana murume. Wotanzi tiregererewo pakadaro zvikuru. Kana zvichingobvira vakwanisa kungotera vana vatatu vakaenda ivo ngoita vechikuru. Kana zvichiita. Tete hanzi mofaoka? Munoda kufa here? Mukoma mukanya hamuna mudzimai ke? Hanzi naTete tokumbira ruregerero. Ruregerero runogona kuzototambirikawo ndokunge woisitawo pane shanduko patiri bhozi ina hangu handidi kunyepa nokuda kuti unenge usinawo chauinacho kana kuvachengeta kwacho kwavanenge vachitaura. Panguva yekungo mari yaiwanikawo taikwanisa kuzviita asi ivo vava vasinganzwisise kuti hatisina chatinacho zvinhu zvacho zviri kutotionerawo. Saka ini hangu zvinhu zvekungoti ndiri kungozvinzwawo ndichingonzwa kuti vari kukumbirawo ruregerero asi
kana zvanguwo zvazoshandukawo ndo pandingazoto ndinokwanisawo kuvaregererawo kana kuti hanzvadzi dzanguwo dzaakugarawo zvinhu zvadzo dzaakuita pari zvinezvi handisati ndaona hangu ruregererwawo kuti rwatabereka. Vana vamakadya vasiri rudzi rwenyu ka? Saka kumukuwasha munoti kudii? Mukuwasha zukuru. Taura Tete muri kuzvinzwa? Ine hangu pashowari nobva ndatongotorwadziwa zvakanyanya because ndine hama dzataitongopumwa kumashuro dzekwangu handiti nemachechi waya zvichinzi idzinza rekwako rokudai but nhasi chokwadi chese chabuda saka zvaakwava kuti vachazvifambisa sei chete. Iwe ungade kuripirwa here? Pari zvino handisandagona kutaura nondikurwadziwa nezvakaitika zvese zvine chitondibata kufamba kwese kwandakaita mari ngani yakabuda hapana andandinacho izvizvi ndinongova munhu nezvavanosiya zvavo ivo ndo baba vemhuri handizoti vachazvifambisa sei but ini pari zvino zvikundirwadza nekuti hama dzangu dzimwe dzikatopisana nekuda kwenyaya idzodzo ndichiona kunge ndovaririwo vana vatatu vari pasi. Dai kwako kunzi muda kuripirwa mairipwa sei? Pakuripirwa kana kusaripirwa zvakafanana nekuti vana takatorasa. Isu tiri kuti kana vachirevesa zvavo nemwoyo wese kuti vasunungura vatiregerera pane zvavaitifungira nezvavaitiitira zvese. Kana vachitaura nemwoyo wavo wese, ini ndoti kana vachirevesa ndavaregerera. Kana vati vari kuirevesa nemwoyo wese, hanzvadzi yenyu atitombomirira toona kuti zvinofamba sei tozoona kuti tingavaregerera. Mune pfungwa dzimwe chete dziri? Handizvozvo nekuti nguva yatatora tiine matambudziko aya mukati memusha wedu yareba vachitochemawo nesu tisingatozivi kuti ndovari kukonzeresa. Saka isusu taakutotenda taona nekuti pamwe pese apa taingoti zvichapera asi zvichingoramba zvichienderera. Saka isi tinototenda taona sekutaura kwavo vari kuti kana vati havachaiti varega tichagutsikana kana taona. Ndo mashoko andinawo kuti takatokanuka kuti showa Tete wedu ndo vega vatinawo ndo vatinoti baba ndiwo baba asi votiitira zvinhu zvakadaro tinazama. Sisi mashoko enyu ekupedzisira? Mashoko anopedzisira ndokuti ndiregerwawo chazotambira namumwe wadzoka because ini zvinazvo ndinotoo zvakanaka murume wangu kuenda kwake zvekunzi ndivavo. Saka namurume wangu azodzokawo tozotangiwa ipapo chienda mberi. Paita chikumbiro sekura muzukuru vari kuda vazukuru vachagadzirwa here musisi vakuru vari kuda murume wavo kuti adzoke zvinokwanisika here? Vachiri nechishuwo chekuti vabatiwo mwana mumaoko zvinokwanisika here? Muzukuru komana ari kuda kutiwo agone kunge achiwana mudzimai wekuti agarisana naye vatangewo mhuri yavo zvinokwanisika here? Right, mashoko akanaka muzukuru. Nishano kuya kwata mhuri pano nekuzoti vasvike na Tete vavo pano nichivataurira kuti mamiro akaita nyaya yavo uri kuwanika mumusha mavo vasukuru avo. NaSekuru hapana chinoramba. Hapana chinoramba kuti ndivagadzire zvavarikuita sei zvavarikuda. Iye murume wacho akaenda. Sekuru anoita kuti aite sei adzoka. Ane murove wanabata. Murove wako ndiye. Saka hapana chinganditadziseni kuti murume wake adzoke. Ndakwanisa kubata murove wavo. Ane nguva makore vachifamba vasingabati vasingazivi kuti ndiani ari kukonzeresa. Murove wavo ndiye. Saka ini handingatadze kuti ndingatadzokesa kuti murume akadzoke. Kuti uyembereko yake ramberi papi iripo abate vana Sekuru anozviita. Iwo kushaya utadza kugara nevakadzi zvese ndovagadzirira. Mazango angu ari pano ndovagadzirira. Ivo Tete vakanhanhira kuimba yehanzvadzi vakanoshandisa mushonga ikoko.
Kuvana vavo vari kutaura chokwadi here kuti havana kushandisa mushonga? Tete ava mudare rangu ndichitarisa kuvana vavo havana zvavari kumboita kuvana vavo. Daka ranga riri pavana vahanzvadzi. Kufa kwakaita hanzvadzi vakada kutora vana kuti vaite sei? Ava gumbatire gumbatira kwacho zvezvo kuda kuvashandisa chavanenge vada nditire zvavanenge vachida vanofanira vachingoita sei vachingoitira. Kuvana vavo vanga sina zvakawanda zvavari kuita savana vavo. Hakuna dambudziko iripo kuvana vavo, hakuna. Asi dambudziko iri kuvana vahanzvadzi ndokwakaisa dambudziko. Vodzokera kuvazukuru. Ndiri kunemi vazukuru. Pakuroorwa kwenyu pfuma yaitambirwa nani? Yakatambirwa baba vachiripo here kana kuti yakazouya baba vaparara? Baba wangu vaparara. Sa pfuma yenyu yakaendawo? Yatambirwa naTete. Vakatodya futi pfuma? Tete. Tete makadya kapfuma iyo? Yababa ni mari yaTete zvese ikoko makadya zvese asi mukuda zvimwe futi. Kuma ndakudza kutaura kuti Tete vanga vanhaina kuvana chivanzvadzi kwanga ida kuchi iyo kai. Tafunga kuti kavana vakadya vakaroorwa vakadya vega pfuma. Makagovana nani pfuma Tete? Ndakatodya. Ai. Mukwasha wakatopa Tete vakatambira pfuma yako? Hongu ndizvozvo chaizvo zvakaita. Ndonyora kunyora zvakati nezvakati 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 sababa. Hongu. Wase muri kudai. Neurombo mukwasha. Wakadya wakairi. Hazvizvi kutondirwadza kuti nditi kuregerera kwacho kana kuti nditi kudika. Parizvo ndisandakwanisa. Nekuti haisi nyore kuti vana vatatu vanopinda mufu. Vasati vazvarwa vanenge ari matambudziko chino after chino after chino. Unenge uri pangotambudzika chete kusvika 9 months dzakwana unenge uchitambudzika, hakuna kurara, hakuna zuro. Mwana wacho nouchiti ndamubata hapana zuro futi kwakuchema zuva nezuva. Saka pakadaro vana ruregerero rwachona kana ndinyo munorugamuchira sei? Apa nehama dzako wapumbana nadzo wafamba ukwanzi hama yako chakati watukana nevanhu vasina mhosva. Kana nhasi ndinonovataura ndichiti kudii vanondigamuchira sei? Ya zvakaoma. Toti iye zvinezvi taane tarisiro yekuti tichaumba imba vana vachabatika sekutaura kwasekuru. Kumwe kwese makafamba zvinhu zvichinetsa muchitaurirwa asi pasina pundudzo kana kuti yambudzo. Iye zvinezvi masangana nasekuru Amadu. Kune munhu ari kusangana nedambudziko rakafanana nairoro uye kwavarivo sekuru, matendo enyu ndeyekuti chii nebasa ravabata? Inini sekuru vandibatsira pachiwani. Nekuti tsuro yavaronda inge isingarongwi nemunhu wemanga. Marondiro avaita tsuro yasi kutamba nayo kusvika pari nhasi kuti ndizive chokwadi. Nekuti kana iwe Tete wacho vakanyatsosvika pakubvuma chokwadi chavo chese zvakaitika muupenyu hwavo ndizvo chaizvo. Saka dai vari vamwe havo ndinongoti dai varamba vachibatsirawo vamwe semabatsiro avandiita sekuru. Ndinotenda. Mukanyi. Hanzi zvoka izvezvi makupenyerwa manje vanhu chaivo. Manzi hazvo yakugadzirwa. Tarisiro yenyu nematendo enyu kuna sekuru ndeyekuti chii? Matakatarisana nekuti muwane basa, muwane mudzimai, muitewo imba, uyewo nekuti sekuru vabata muroi wenyu. Inini kwandiri kuri kutenda chaiko. Mari chaiyo haikwani chinhu. Nekuda kuti dambudziko iri ndofunga muchitondoonawo ndakadai so mupfungwa dzangu ndaingofunga kuti kwatoo kutochembera upenyu hwakangosungikana pasina kana chiri kufamba. Mabasa unotoshandawo mari dzacho chadzinobata kana chinobatika panenge pasina. Saka kutenda kwangu kuna sekuru ndekungoti ngavarambe vane mwoyo wakadaro vachibatsirawo vamwe vane matambudziko. Ngavasazeza nekuda kuti vanhu vanogona kuzeza vachinzwa zvakasiyana mavanenge vaenda vachimborasiswa vofungidzira kuti pamwe ndo paperera upenyu.
haiwa upenyu hunoramba uchienda mberi. Ndiwo mashoko angu. Hanzvadzi vana vatatu tine urombo nokuti makarasikirwa nevana vatatu, nhumbu nhatu dzichirwadza, muna kuzobata vana mumaoko. Sekuru vari kutaura kuti vane tarisiro yekuti muchaita mhuri. Mashoko enyu ekutenda uye nedzidziso kune vamwe vakateera vari kusangana nematambudziko amukusangana nawo ndeyekuti ani mashoko angu andinoda kupawo kune vamwe vedu vari kusangana nematambudziko akafanana neiwaya kana akasiyana. Ndinoti vanhu dai vagona kutsvagawo rubatsiro nguva iripo sekuzobatsirwawo kwataisvika pakuitwa mukati memusha uno, musha wasekuru Amadu. Zvazvitsava kuti tizoziva chokwadi pakupedzisira kweupenyu, kuti tinenge tafamba nguva yakareba, tapedza mari, taita zvakawanda zvizhinji zvinenge zvichitidya mwoyo nemupfungwa, asi tinoti sekuru musaitire isusu chete, nekuti zvimwe zvinhu zvamatiratidza nezvamationesa tatisina tarisiro nazvo. Hongu tarwadziwa nekubatikana kuzvizhinji, asi tinokutendai sekuru nekuti ndima tionesa chokwadi. Tinongotenderai mberi nebasa, nevamwe vakateerera tinoti huyai kwasekuru vanobatsira zvizhinji, zvikuru sei nezvemumhuri zvakafanana naizvozvi zvinobuda pachena zvakawanzika zvinenge sekuru vanozvikwanisa. Pamakatanga kunzwa nditete venyu makazvibvuma here sekuru? Sevanhu vakabvira kumwe kwese kumuchimbonyepero makazvibvuma here nditete? Handina kana kutobvira ndazvibvuma nekuti ndo atainochemera kubvira pane zvese, kana kubvira paunotorwadziwa nenhumbu chaipo ndo wanenge achitomira newe. Tete zvadai kuno zvadai vachitokuudza kana zvekuita, enda unobatsirwa muzukuru, enda unodai, vachitoita sekunge vari pamwe chete nesu. Asi zvakatishamisa kuti nhasi uno tinosvika pakuudzwa kunzi iwo wai ndo muridzi wenyaya. Saka naizvozvo tinongoti kuita kwasekuru kunoshamisa, ende tinongoda kutenda simba riri pana sekuru, nekuti nhasi uno ndo zvatisvitsa pakadai, kuwana kusunungurwa kwedu pamwe chete nemurume wangu nehanzvadzi yangu nasisi wangu. Tinongotenda naivo tete vachizvinzwira, ndofunga ndimataura mega mukati zvinhu zvedu zvakutanga kuendeka. Tinoti sunungurai nemwoyo wese, kana mataura nemwoyo wese unorevesa, isu tinogamuchira nekuti tiri vana venyu, hatina zvatinozviita, tiri mumaoko menyu. Saka tinongoti nasekuru tinongotenda nebasa rakavata. Sisi mashoko enyu kuna sekuru nevese vakateerera vari kusangana nematambudziko amakasangana nawo ekusiyiwa nemurume muine vana. Handida kungotsimirwawo pane mashoko ataura nemunhu wangu kuti ndiri kunzwa kufara nekutenda sekuru nebasa ravaita sei ravatibatira, kuti kwese kwataifamba tamva takamboudzwa kunzi nditete ndaisatombowafungira kuti wangaite zvinhu zvakadaro. Saka ndinoda kungotenda kuti sekuru ngavasaitire isusu chete, ngavaitire vamwe vese kunzwa kwari matambudziko akasiyana siyana. Handiri kungonzwa kufara. Takuvhara dare. Mashoko enyu akamira sei kune vari kuona vari pasi rose vane matambudziko akafanana neane mhuri iri mukati merino ndeyekuti chii sekuru? Right, inini chandinotaura ndechekuti ndichitanga kutaura pane mazukuru anga. Tuti vazukuru musabatikane, masunungurwa. Uyezve kubata kwasekuru ruoko rwavo runorerutsa. Kunyange panga pakaoma kuchifamba pane minzva, asi sekuru anokwanisa kubvisa minzva yekuti mukwanisa kufamba pakaita sei pakanaka. Saka iye zvinhu zvenyu zvese zvazaruka, hapasina minzva, makuchifamba zvakanaka, mbereko dzakuwanika, pfuma murarama chaiko, mabasa achanga ari pamanga makasungirwa nani naTete. Ndichaita zvandichaita hangu kuna Tete, iri mhiko yandichaipa kuna Tete kuti vasazodzokorerazve, vakangobata chete zvavachabata vachasanganidzana nazvo. Uyezve ndichizotaura munyika yese kune ruzhinji vakateerera nematambudziko amunawo yakasanganidzana neyamuri kunzwa muno mudare masekuru Amadu. Sunungukai kuuya kuna sekuru, mugone kubatsirwa, mugone kuyambuka, muzive kwamuri kubva nekwamuri kuenda nezviri kuitika muraramo yenyu.
sekuru anokubatsirai. Hapana chakawanzika. Chinowanzika chiri mudare masekuru amavo, asi chinobuda pachena. Saka ndinokurudzirai kuti uyai. Nushuwa vazhinji varongofona vachingotarisa chinzi sekuru munongoita nezvembavha here chete. Sekuru munongoita nezvembavha here chete. Aiwa sekuru havaite zvembavha chete. Amwe aya matambudziko amuri kuona kusangana nasekuru vari kubatsira. Saka sekuru anoita zvakawanda. Uyai kuna sekuru mugone kuita sei kuyambuka mubatsiro. Vanokubatai sei sekuru? Vazukuru vanoda kundibata panhamba dzerunhare, nhamba dzasekuru Amadu 0773790656. Tozoenda pane dzimwe dzacho 071979725098. ndo nhamba dzasekuru Amadu kana muchida kuvabata makasununguka. Vanoda kuuya vanokuwanai kupi? Kana vanoda kuuya vanondoona muHarare kuTenwadzi kuri Nana Park ndokuna sekuru Amadu. Madirection kana muchida munofona ipapo ndinazukuru vanodaira mafoni vanokudzai mafambiro. Sekuru vari muguta reHarare kuTenwadzi kunonzi kuti Nana Park ndokuna sekuru. Zvokuti vakaburukira pandau pfuura napo apo paN Richards vanenge vapedyo. Mukabvawo nemutauni vanenge vabva nemutauni vanokwira pana Copacabana apo panokwira makombi anenge achienda kuwadzana. Anenge achiedzera kuwadzana 1 to 7 kuti tikudzikira paN Richards iri muna Bulawayo Road. Vachingodzika chete paN Richards iyoyo vanobva vafamba utedza katara kanobata Kickman apo vari kumberi kwemashops eN Richards. Pakapera fenze eN Richards pane signpost akanzi 10 watt curtain. Unofona waipapo. Ukafona waipapo vazukuru vanokudaira ukudza madirection. Unenge watosvika wapadhuze pana sekuru. Road dzedu dzinongoti kone hadzo. Asi sekuru unenge watowapadhuze nazvo. Unofamba netsoka kubva ipapo kusvika pana sekuru. Tinotenda. Vamwe vazukuru vari kukuteerai vari kukufarirai. Vangada kuziva kuti dare remukomana wokubambudzi ruya rapapi. Right. Dare remukomana wokubambudzi yasvika kumachiri. Mukomana avakuchiuya kuzopereka pfuma yavo yokuripira mbudzi dziya. Saka ndoshuwa mazuva mashoma vanenge vasvika vanga vachimbounganidza pfuma kuti vakwanise kuripira mbudzi. Saka paachauya ndoshuwa muchazviona. Hapana mazuva muchaona kuti mukomana auye zvaiitika paari hapasisina. Mushonga abva mupi mudare masekuru Amadu. Saka vanga vachirombobatanidza pfuma asi vambotifonei kuti zvinhu zvedu zvinenge zvakumboti bharansei. Kunyange atawanawo zvedu asi tinouya kuti kwanise kuti munhu akwanise kuita sei sununguro. Saka zvachiri kuchema here sekuru? Kuchema kuchiriko. Kuchiriko. Kuchema kuchiriko. Aiwa tinozovaona vauya. Handitika. Tinotenda sekuru. Zvakanaka. Maita basa. Sly Media TV, building bridges.